Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Zvifamba here mukoma. Toda kuti mutaurise mukoma. Muri sei? Mushe zviri sei mukoma? Handitika. Zita ndiani? Zvoitwa Mike. Mike. Mukoma Mike. Ndoda kuti mubvise kepi yenyu danyatsona face yenyu. Danyatsona face yenyu. Muri rati here mukoma Mike. Handiti kuno kwatiri kunonzi kuti? Kunonzi Lydiate. Kunonzi? Lydiate. Iri nzvimbo ipi? Lydiate farm. Andanoton. Andanoton. Handitika. Ndakanzwa mukoma mandifonera mukati mukoma ini ndine dambudziko. Handitika. Ndoda kuti mutange mutaura dambudziko iri rakatanga sei mukoma Mike? Dambudziko iri. Taurisai mukoma Mike. Dambudziko iri mutangiro wakarakaita ndakatanga ngoona iri shiri. Shiri ndiri gadhi somewhere uko pataishandawo. So ndiri gadhi kudaro dzanga dziri zvuma 12 pakati pausiku. Ndakati ndichibuda mushedi mataigara ndobva ndabuda panze ndobva ndaona shiri ichiti mburu. Dzanga dziri mawai? Dzanga dziri kuma-12 mausiku. Pakati pausiku. So zvadaro shiri yobva yaenda. Gare gare ndakazoti ndakurara. It was 2012 pazvinoitikira. Ndakazoti ndakurara ndairotawo pedzakasiyana siyana sangana nemadzimai zvakatanga mushure mamwe ndaona shiri. It was 2012. So zvadzoka zvakamboita kunge zvatichi pere but zvaita zveapo neapo zviita zveapo neapo. Zvekurota izvi? Zvekurota ndisangana nemadzimai but zvakatanga mushure mamwe ndaona shiri asingazoti shiri ndeani. Zvafamba sekudaro zvozvaramba zvidaro kuzosvika mugore rinori ratave rinori. Zvazoita kuti ndikutsvagei mukoma kuti apa shiri manje pandofamba kubva 6 ndakuiona ndichifamba. Inodarika neumberi kwangu chikrosa nekumashure kwangu chiita sei pandorara zvinhu zvichidaro. Ende inouya pamusoro pemba apa. Inouya nechiapa. Apa pamusoro pemba apa ndopainoita painosiuya pakona ipa unotonzwa kuti pane chinhu chaita sei chamhara pamusoro pemarata. And then hope dzinozongobata ndaisitogara pana bata apa ndichatogara pana ndakutoita samwe nenhau nemaissues iyayo. But zvakatanga ndichigara kana pamashure kwese handizivi kuti zvinoitwa nayo. Ishiri rudziyo? Shiri igondo. Gondo zvakaita gondo ndomakuriro akaita because pari zvino zvakunyasa kuratidzira ndakunyasa kuona nemeso. Ndizivi kuti ndiani sache zvokuti ndinange kuti ndinhingi kana kuti ndinhingi handisivi kuti ndiani. Saka matimimi shiri inouya yaiuya pazuva pega pega kana kuti yaidarikira yaitouya dei. Apa zvichiburikidzawo nekumbobatsirwawo kwandikaitawo pashomawo hazvinyanye kuwandika zvazvo. Tinomboti asati asvika pakubatsirwa tichiri kumashure yaiuya daily kuma-6. Kuma-6 pese at least ndatiti pandaitofamba pese nditongobuda gedhi kana kwatongodoka. Chinhu chaito chaingogara chichitonimonita mafambiro andinenge ndichiita se anenge ndichiita. Saka munoita kuti imi muchifamba munomutoriona toiona itokurosera nekumbero kana yokurosera futi nekumbero. And then kana ndachizouya mumba ko makachinja road tomboti maani mamakuiona mumboti iyo shiri reka ndichida iso ona kachinja road semode inogona kumboapi apa ndombofamba noenda kwandoenda yorandidzira futi kuti aiwa ione tiri kufamba tiri mumwe nzira imwe chete. Mukauya kunokumba mukasvika pamba? Ndakasvika kunomahamba mai ndakapinda mumba ndakachivhara dhora yaizolenda pamusoro pemarata. Ndotonyatsa kutoudza kuti pane chinhu chiripo pamusoro pemarata ende chatomhara. Nedzimwe dzenguva yaitofamba pamusoro pemarata ichibudisa sawo. So ndodambudziko rinoita kuti ndikuite sei. Saka mati yasvika kuma-6 muzonzwa kuti iri kurara iri pamusoro yazita sei yaizobva nguvai?
dzimwe dzenguva pandaitopepuka ndaitonzwa kuti chiripo because paitangwe panodonhedzera tumadhaka zvokuratidza kuti pane chinhu chakatsigirira pamusoro ndozvaiitika and then zvokutoti pa5 unenge wakusainzwa but pakati pese apo kubva masikisi kubva masikisi kubva nguva dzanenge ndichitopinda mumbacha kumakuseni kana pinda kubasa makuseni kana chienda kubasa zvokuti kwawaedza kumasikisi kunoko ndichirigara kunoko ndaenda kubasa zvekuma6 hakuna chandaiona zvaipedzisira kuwanika kumausiku kana kusvika kuma4 kwakangochena chete haichaoneki. Mudzimai makambomudza? Hongu mudzimai wangu anotoziva nezvedambudziko iri vachitosvika mubhoza handina manguva yakareba ndaita sendawana zve2 years kumashure ndakatovaudza ndikati panapa panoitika zvakati mukoti ende ivo vakazotozvionera kuti handoo zvinoitika ende kuti tizosvika pakubva panapa ndoo nhau yakadaro iyo takaita kuti tibvise panapa. Saka mazvona kuti ndozvoitika zvokuti muri kuteerwa neshiri obviously semurume makafamba handiti kwamakafamba ikoko zvakasonzi chii? Zvine mazita mamwe aya vanhu vanobatsira vakutsanangurire kuti so but vanokuruva indirect so zvine maindirect zvekutaurwa nazvo but kuti uzoti izvi zviri kunzi ndiwakazviita zvinonetsa zvekuti handiti tisingataure mazita ngatiti tira kunzwa maindirect ava kuti vari kuti chii patsanangudzo? Vari kuti ivo pane veukama vanzi ndo vari kuita chii zvazvikuitwa nemutora zvinonzi kuitwa neweropa ndi arikukwanisa kuita zvinhu izvi nekutoti anenge aitoziva kutoti mukomana ari kusangana nedambudziko rakati roogama wacho ndakati ndatifambei ndofunga ndiringori ndega muchindoona daso apangorina mukoma yavo ndauro ndakasimudza muromo kuti ndatifambe hakuna anoresponda vamwe vacho okamanje atotaurai navo patori nemapisoda zvodana nemakinda furawo ndaigona kuratidza imwe pisoda ndikaitoitwa neogama futi so chakaita tozopiwa pisoda chii? haina yekutongo ndaindongobudawo payadhi pamwe sipapa pamuri kuona ndokutanga kutukirira ndofunga ogama wacho anotogara nechepadenga apapa pamuri kuona ndisisa apa ndimukoma so vaingobudawo panze ndichitukirira so iwo ndowaitukirira? ndinaingotukira sezvo nemunhu ndandiri munhu ane mwana so mwana aitadza kurara ndiona aita achingoita se achingochema ndobva ndangobudawo panze ndichitukirira so panapa musandijairire kudii zvakuri kuita ndikuziva chanija but handina zita remunhu randakamesheni ndakazoshamisika rimwe rezuvawo romudumbu rangu wakubuda kuti saka kureva inini here njani ndiitisi ndakati aiwa handinambotaura imi asi ndiri kungotuka maererano nezvinhu zviri kuita zviri kuitika mumba mangu bhoza zvindifadzi kana ndakadai so ndichiona chisungurudzirwa mwana wana aitadza kurara zvifambe zvakanaka ndofunga nhau yese oro mukazotobuda mukabvunza vamwe vobvunza vanokwanisa kuudza kuti zveshuwa mukomana aipopota ende ndaipopota zveshuwa so svika ndazotongodecida ndikati arikandisiyembe ndinogara kuti saka mapopota imimi makazosvikatirana sei pakutorana mapisoda? mushure mekunge ndapopota zvanzwaro ava ndokuenda kumaneiba mapurisa emudumha wasvika ikoko bvanzi saka imimi itai nyaya yenyu svike kukoti yasvika kukoti yasvika kumapurisa kukempi yobvanzi ndaende kukoti obva ndavhurirwa dhoketi zvakanzi mene mukoma vanogara vari pasera mukoma mene anzi vakaonekwa ikoko vakapotsa asirisi here anzi nedemwe here hamene zvaifamba sei but mukomana anoti haanambozviita izvozvo but yanga yangonyaya yekuita se yogadzira ndopakazongoya nyaya ichinzi muri kudiwa kukoti kukoti ndobva ndasvika ndobva ndaenda zvakanzi avo vanoti imi muri kuwananga huro ichichi ndikati koti zaji hainambopanguva yekutaura ikanyaya avo vakasimuka vakatsanangura nyaya yavo zvakanzi vari kuti ndiri kuwananga huro vari kuti inini ndiri muroi and then anzi ndikwatadzisa kuita zvavanoda but isusu esachi hatinambobvira tamboburisa muromo iwowo but takatoshamisika mukoti zvitaura zvekudaro pipi haanambobvira apedza nguva akangoti shamwari nyaya yavo yainzwa ndikati ndainzwa zvakanzi saka pisoda iri kurikwaiwawo nechekutaura nayo ndikati handina zvakanzi saka its fine obva ndanzi nyaya yenyu yapera iwo hachasvika kumba kwavo iwo hachasvika kumba kwenyu ndikati aiwa hapana chakaipa ndomatongerwo aikangoitwa napipi. Okay. Saka nemukoma wako ukama wakamira sei? Ana mukoma wangu totowirirana mumwe womwe wekuti ndokwanisa kutosheya vanhu ende anotoziva nyaya kuti mukomana waye anogara kutaura pamusoro pemba pake pane shiri inorarama inofamba iripo gudhugudu ichifamba ipapo
and then hope dzinozongobata ngoma atizive kuti zvii zvinozoitika wandarara saka ndakapedzera ndauchira upenyu hwangu ndakati haina handina kana chandobvikisa nacho chandotemba nacho njani ndijehovha saka ndopandakazoitika mutsvage rubatsiro. Ngatidzokere utsananguro vari kuti ivo zviri kuitwa newe kama kuti uite sei vawane chii ivo kwavari iwewe uite sei vano kuti ivo vanobhenefite mukati mekutambudzika kwangu vanonyatso kuziva kuti zvinenge zvichishandei but havanombonyanya kuexplaina zvakanyanya vanobatsira vangoti hanhu yako takaitarisa iri kukonzeresa neugama wako ende havana mutorwa ari kukwanisa kucontributa mukati menyaya iyi saka anomunoziva vabatsiridzi umwe anokwanisa kungotsanangura but simba rekubatsira anenge asina. asi pavanombokupawo minamato zvinomboita sei ipapo? kumashure kwese kungoma ndiri kunyeperayo kubva 2012 to 2020 ngoma yanga iri ndiyo ndiyo everyday funga ndaitomboonogarawo kunze kwenyika ndaitomboenda chinogarako but kubva 2012 yaita zvokapi apo neapo yanga isati yaunyanya kuoneka but 2020 mani pakazonyasa kutanga kuoneka apo dzaingoya dziri hope chingoroteswa hope dzakashata ndisangana nemadzimai ndimukawo ndakazviita ndakazvimesera zvinhu zvaindita se zvaitondorwadza nditi ini ndega ndini here ndinorota zvinhu zvakadaiso kana totora mudzimai wofuti changa panga pakatorema kuti ndiwe mudzimai saka ndiziva kuti zvaishanda sei. kunze kwenyika kwavaimboendako inowe yaikutera futi uku kumanje dzaingoya dziri hope zvokuti ndakarara zviya kuroteswa nedzimai sangana nemadzimai akasiyana siyana ndimuka ndakazvinangirina pakapei mukati memashots ndio zvaiitika but kumhedzisiro yacho kunana 2020 mani ndakatanga kunzwa pamusoro pezvozva amene kana makambosvika kupretoria kunonzi kufranguwa amene kana makambovhizita soshanguwe soshanguwe makabuda musoshanguwe kune inonzi haranguwa uchienda kubrits ndokwandaigara ikoko akangotanga kungonzwa pamusoro pemarata kwaranyi vandazotoendawo kuno mumwe muprofita achinondibatsirawo zvakanza no baba iwewe pamusoro pemba pako pane shiri yako ndakati chinoshandei shiri zvakanza kushindirana shirirana kwakaitika mukati merudzi rako ndo mafambiro azvakaita sokuti pandiri panapa ndikwanise kunongedza munhu kuti aiwewe ndori kundiroya kana ndori kuti ne ndichipara mhosva mutemo wakubvumisa zvinhu zvakadaro but ini chandakangona ndakangoti rega ndidaidze ngoma pamungoma wangakwanise kundiita sei ndobva wavadaidza ngoma ndinaonasi handiti imimi namukoma makambofamba mese it was 2018 takadaidza mukoma wamwe mukoma vanogara uko kutauni kwavari kugara mukoma namomza amai vanga achiri vapenyu because mudhara wakafa 1999 mukoma wakazofa 2020 ndakakwanisa kusimudza amai ndakakwanisa kusimudza mukoma kukwanisa kusimudza mukoma sisa vakaramba vakamuka takaronga zvakanaka kumakuseni zvikanzi ndikurwara nemudumbu taitoenda kwamadzibaba basama ende takaenda namuchembere takaenda namukoma veuko naidzi takaenda nadzo dziri padhuze takasvika vakatibetsera vakati so dare renyu riri kuda mari yakati ndobva ndazotsvaga mari yaya zvekare ndobva ndadzokera asi pandakadzokera takakwanisa kuvasimudza futi sisi mukoma anokwanisa kuita sei anokwanisa kuuya ndakakwanisa kuenda namukoma vari ava namomza vasati vashayo ikoko rakazonzi chidare racho munhu wamwari haanazosvika zvitara zvakanyanya akangoti arega ndikubaisizirei vakomana because pakarema vamwenyu vari kupi takati mwedu vakundikana kuya hatisuziva kuti kuramba here kana kuti vakundikana but varambawo kuuya asi ipapo handi kwanga utsvaga mari ndizvozvo iwe mari yacho ndobva wabhadhara pfuma ndakaitsvaga ndobva wabhadhara yanga iri mari yawakabhadhara panguva ndakabhadhara yanga iri because 1 yaikosta $50 kuzobetseredzwa yakosta $150 nemakabvisa kuti mubatsirwe. Dambudziko rakapera here rakaita sei panguva iyi? Dambudziko zvimwe zvazvakaita dambudziko harinambo rakamboita kunge ratiperi parinobva rachiita sei robva rachitangisisa futi ndomafambiro aita nyaya dzacho handiti but zvimwewo zvokuti mabasa akutsvaga mari zvanga zvavhurika zvotanga tavanhu vanokwanisa kuita sei unangisa handiti iwo semurume wakambodzera kuda kuiuraya shiri aiurayiki kakukoma bhozi inogona kungoti firire pamberi penyu yotoita sei yotoenda yodzoka futi uku wakafamba chinando yoti vhirire futi neuku yoenda hachisi chinhu chokuti chinogona ngomira apa choramba chakamira kudai so chinhu chongoti chinongoambira mberi kweso hangu ini choita sei choenda dziko dzenguva
ndopandatara tinouya pamusoro but zvokumisidzana nacho kuti ndachiona nzira handi ini chinenge chingoambia chingoratidza kuti uri kundoona choita sei chaenda mamwe mafriends angu anototamba nayo vanotoziva nyaya because ina ndiri munhu kutobuda panyaya yacho ndipapa nevandakabva kwatedetiudha last ndofunga 3 weeks ago vamwe vakazotoshambutsika vachitonzwa vhosi rangu ndichisanaangura paredhiyo kuti tusangana nezvakati zvakati vakati komana kuwanga usingatodziwo sei nyaya iyi ndikati dzimwe dzinoitika mumafamily dzinotambwa lo ndokubuda kwadzo handiti tombodai handinozivawo kuti kune mamwe mapostori kana kuti madzibaba handiti kana kuti ivo vanoita mataraya vanogona kukupa tsanangudzo dzinogona kuti uvengane nehama mugopedzera maakunangana asi ari mutoro wafuti anenge achisimudza mhepo idzodzo handiti makamboendeere kuchivanhu vanhu vakuchivanhu atotanga kutosangana navo zvamanje manje ndo pandatanga kusangana nechivanhu but amwe shure kwezvo handidi kunyepa kuti ndakambofambira nyaya yemuchivanhu because ndiri mupostori ndakati tingofambira umwe mukati memapostori chinzwa kuti zvakamira sei zvakaita sei ndamuna mato takadzigeza but change shanduko ndo pakaita zvakashanduka handiti mukoma tomboenda paupenyu hwenyu imini semukomana hamuna kumboito here inoziva kuti kana tichikura kazhinji munhu wese anoda chiraramo chakanaka handiti hapana here pamakambotsvagawo zvibatsiridzo kuti ininika upenyu hwangu hwaita sehwanetsa rega ndimbotsvagawo ichi zvichida ndingageze ndingadye ndingasime pamba kuti upenyu hwangu uite zviri nani haipapo handina ndingori munhu ndakangofunga ndakakurira ndiri muRoma and then pandakatanga kuti dzakudhonzawo ndakamwa ndaenda ku7th ndobva ndazoenda kuchipostori izvozvi tori mupostori handina kana chinonzi mushonga chandakambobata mukoma apa kana mutero yache mutero ingabva ichiri kuchinja dombo kusvika pakuita hatingaziye katingotaura zvedu panyama tichitandara kudai aiwa hakuna zvakadaro ngoma kwangoro zvikanzi pamira vanhu vamwari 6 apa vanokwanisa kungopupura kuti mukomana zvakuza zvake zvakachena isaka mandoona ndauya kuda handiti ngatiti pane kwazombofambwa kana nemhuri yekwenyu mozorangadza kunzi no mukomana unoziva uchiri mukomana kana kuti uchiri kumakore akati pane pawakambenda neshamwari dzako mushuwa masoita zvakadaiso zvakadaiso ndio zvinhu zvakukutera munozvigamuchira sei ipapoka zvigamuchirike because inini handinambobvira munenge dzinge marangaridzoka kunzoona kaiwewe naRobert muchiruziva kuti makambofamba mva maenda pakadaiso ndibva masvika ini munoziva mukoma inini kubva kumashure kwese kundinyasa kudhura ndiri munhu anorangarira zvakaipisisa zvokundogona kuita playback kubva ndichiri kupuraimary ndangariro dzangu kana ndichirangarira zvinhu zvekupuraimary ndozotadza nekurangarira zvinhu zvokuti ndakura ndakuchinyasa kudhonza kuziva kuti mukati menzira dzatofamba ndakambodai ndakandodai handina kana ndakatomboita mukurarama kwangu pamwe munenge mavharika ka aiwa zvinhu zvine mushonga ka unovhara unzi usaone pako pauri kukanganisa mugobatirana matemo nehama ndaisvira ndichikutsvaga here mukoma eka inini kunotone vamwe vatonitsvaga vachiri mukoma ini ndakabata zvasi zvinhu zvangu zvaita sei zvapanduka saka ndikumbira ndita ndinobatsirwa ende hapana chakaipa nekuti kazhinji chinoitika vamwe vanobata havanotsvage mushonga wakaipa vanotsvaga mushonga sekutaura kwandaita kuti inenge iri yechiraramo chavo asi iwo ubva wakanganisa zviri kana zvitatu mushonga uyo ubva waita sei ubva wapanduka kana kuti ubva waita sei waexpire ndopanoda kuti ndidzosere pfungwa dzako ipakuti hapana here pamakambonotsvagawo sevakomana inini mukoma handinambobata chinhu chinonzi chakaipa kana chekuda kuzviraramisa kana kuti ndaingorarama izvizvo nekuti jehovha ndo anoita anochengeta zvokuti izvi ndinoshamisika nazvo kuti zviri kubva nekupi because handina makwenzizi andakambopinda kana mhiko dzandakambodzigara nadzo kadzingori kunamata dzadaingogeza tichingobatsirwa machichikati chingoita kuti hakana matombo kugeza soso izvo zvandiona kunge zvine mindfulness pamwe chakatiita kuti muzono handi mati makamboenda kuRoma mukaenda ku7th day nezvamamupostori makakurira muRoma ka pamaenda ku7th ka izvi pamaenda namapostori pamwe maona kuti mabata manje mukaona kuti chinhu chingandichengetedze panapa ka peta ndinohwandira kupostori nawe ku7th day it was 2014 7th day nandiri kuJoburg unonzi kutembisa right kutembisa extension 22 ndine mukomana wandaingoshamwaridza nawo nayewo zvekungoti hauzoshaya friend ndo yakangondita handi kuchechi kwedu tobva tangoita
tobva tangoenda kuchechi kunonamata Mwari ndofunga ina ndisingatonamata shure kwese tobva ndati gorero 2015 chuya kuno ndabva ndabuda muchechi mene ndikati aini ndika ndichipinda postori because yanga iri chechi yemfriend wangu ngoti osha hande kuchechi tagara tinowira asi munhu aingojega kumawex nezvimwewo zvakasiyana siyana tichiita se makukura handiti ndanzwa muchiti muchagara panapa maakugara kupi zvinezvi ndinogara unotondokandakugara zvokuti pamba paland road manje kuti azoona ndizvozvo ndoti panapa ndo pahome ground ndo pamakuti pamakugara ikoko iri kuya here shiri mazuva mvura yaiuya dzanambobetseredzwa but zvamanje manje nemubetseredzero wakamboitwa nevamwewo wazvona amboti spliti but mazuva apfuura pandakatotanga kutoenda ikoko yanga itoruundu even dzimwe dzenguva tongoti zve1 week pambapa ndo pazvamira but kumashure kwese kuro even ndaitori ndichitouya kubasa akwanisa kutoona shiri yakamira mutara ndofunga rodi yatauya nayo maiona ya because ndofamba kuma25 ndotokwanisa kutoona shiri yakamira mutara kana kuti pamuti oti mburu yoenda ende nemubatsiridza akandibatsiridza kumashure akabva ndirondedzera mamiriro ayakaita chipuka ichi kuti shiri yakamira yakadai ende nhasi ndakuti ndakatoona ndotoziva kuti ndo chipuka ichi chakadai irondedzera hanzi ndimunochiona nezvekubuda mutsanangudzo chipuka ichi chakamira sei chipuka ichi chakaita kunge gunguo anoona zvakaita gunguo reblack white icho ndecheblack ende chiri chihombe haisi chiri kutamba nayo mukoma ende yakutotibvundudza ndichitoiona kuti kochini ndakambotanga kuona zviri zvidiki zvikuratidza kuti chinhu chiri kukura ende chinotogara pakanaka bhosi kana chichikwanisa kubuda na6 chakunitsvaga ende pekurara chitori napo pakanaka andomasvona ndotoona makambobvunza takabuda muno makambobvunza manext door zvokupopota izvi vanotoziva kuti mukomanayo aigona kutorara kana 12 kana na1 uchipopota but nandisingapopotere munhu saka rikautero episode kana ndisinganange munhu kamukoma sokuti nakutadza kunhangirikinawo mudheni mangu ndobuda ndoshauda iwo kana wakubatikana nazvo enda kutonyumwa kuti sei uyu pakati pemanext door wangu yesa hameno 6 akandikomberedza iwo 1 wozosimudza muromo manga mabva kumapostori mapowatsanangudzo uchinzi ndeyo kama saka vamwe kavo manga musingaitezi masingatuke muchivataura aiwa ndandisingataure zita remunhu angu but ndaingoshtuka kodhini nezvandaita zvandaiona handiti sekutaura kwamaita mati hamusati mamboenda kuchivanhu handiti muri kungoshandirwa nana madzibaba tichidzokera mashure idzo 2 weeks ne1 week dzamabatsirwa idzi munhu yakabata here futi tsanangudzo semabatirwo adziri kuitwa kumashure tsanangudzo dzimwe chete baba vanhu vari kufamba chaimo but vamwe wacho ndiri kungoona kuti simba rekubetseredza ndorana kwasina tsanangudzo ro ndakavhurira ifoni yangu vamwe wacho vanotoya through online vachitondita mukomana zvakamira mukuti ndoenda kune chati remumwe mukomana zvakamira mukuti dzimwe chete dziri kufamba pamwe chete but futi inonyasa kuuraya chikara ndoyo kushayika handiti semunhu asati amboenda kunana sekuru ava sekutaura kwamuri kuita makazvipira here imi kuti muende kumatara aya munobatsirwawo kuti dambudziko reshiri iri ripere ndakazvipira handikwanisa kutotakura nana mukoma kana ini ndega pachangu because ndakabvunzawo mukoma wakati havana chauri kuona zvikureva kuti chinhu ichi chakaisiwa muzita rangu inini handambobvira ndambobata zvokuti chinhu chive muzita rangu asi dai ndakabata ndiri ndaikuudzai kuti mukoma ndakabata chakati ndichiti nditsigiri zvakati saka zvakuzopanao but ina handina chandoziva ndisaka ndazokudaidza ndakati mukoma uraisoso ende ndakazvipira sekururo uri kana muripo pazvinoitika sekuru achitotsanangura achiti aiwa mukomana zvishuwa zvanziva zvako zvakachena samheno zvinenge zvichiitiwa kuti tsomutsomwe idzi dzinenge dzichibva necho handitika no ndinini ndinenge ndiripo uye zvakare vhini kana kuine vane vasiri vana sekuru vari kuti vanoda kukubatsirai kana vachida kuti nyaya iyi sekubuda kwamaita pachena dare richibatwa pachena ndakazvipira kuuya angave kana munhu akapfeka nguo chena angava akapfeka dzipi nekuti imi mabuda pachena kuti onai mhuri yezimbabwe inoita sei uye zvakati ngida kuti wacho anenge ati ndakukubatsirai akubatsire pachena pasina muripo unenge uchibviswa nekuti imi mabuda pachena makambobhadhira mari dzikapera dambudziko harina kupera iye zvinezvi takutsvaga munhu anozviti inini ndiri mazvikokota ndiri godobori dambudziko iri ndoripedza
asi kuti vanhu vaone masimba angu hapana muripo wandinoda mhuri yeZimbabwe ichiona. Tozodzokazve after some time mukoma dambudziko riya richiri kwere, aiwa dambudziko rakapera, mukoma dambudziko riya richi muchingoti pachi feedback. Handitika aiwa ndatenda mukoma. Aiwa tinotenda. Akadi mukoma. Makasimba tiripo ndimi mukoma wamai. ndonzi Sifasi waenda mukoma wamai. Handitika achitaura mukomana dambudziko anoti rakatanga rini? Kumana zvekutaura kwanoita ina ingondudzawo mahinti zvekagaganya yakasingachotaura che kuti achatosangana zvakati mulife mangu. Ndikati ai chainyaya kwandiri yaita hombe sezvamweni nangu mulife handina chanoita se chandosangana nacho. Ngomana kanudza kuti zvakamira so zvakamira zvakadai ndovaita upfungwa uzozosvikawo kwamurimi kuti usvagawo rubatsiro tambudziko nemaproblems anosangana nawo mulife make. Handiti imi makambofamba naye here kuti mapostori kuti munonzwa dambudziko rosangana nemunin'ina wangu rirobva kupi ende ringapedzwe sei? Kufamba taimbofamba zvedu taingozovawo zvakamira so zvakadai. Handiti saka imi semhuri makazvipira here kuti mufambe nemukomana dambudziko? Tirofamba bhozi tiri vanhu veropa rimwe, saka zvinge zvawanawo iye zvawanawo inini zvine kuti nangu handina hangu zvandinowana wangu. Dambudziko rake dambudziko rake nekuti zvinogona kuti zvikabva paari iye asosera pakaisa jurawo zvojambira kwamo maseka ndaseka aposeka ndaposeruga nekuti ndo zvazvinoita mozofamba futi makuti iwe zvinhu zvako zvakakwandiri. Kana tiri kufamba tichabatsirwa tichafamba tese as a family kuitirawo future ichazouyawo yachazoberekawo kufamba kwenguva mukuzvarawo inenge yakangocheneswawo. Handitika aiwa ndatenda mukoma. Rega nditi mukaona ndauya chekutanga handiti hatisi ground rekurwisanisa hama nehama, hatisi ground rekuti vanhu vanozosara kana vanga vasingaonani kana vanga vachiwirirana. Chinangwa chekutoya kunoku kana munhu achinge apotera ndechekuti inini ndine dambudziko ndingaite sei kuti upenyu hwangu huve normal. Handimapanzwisisa. Saka ndosandoti ini zvazondifadza kuti nemiwo hanzvadzi yacho mbamati aiwa regaiwo nditaure divi renyaya yangu. Handiti ndizvozvo muri hanzvadzi yaMike. Handiti buda ndibudewo. Handitika dambudziko remukomana raanga achitaura munoriziva? Dambudziko rake inini handirizivi, ndakatozorinzwa musuno zvichitaurwa chinzi akaenda kuna Tilda achinotaura zita achiti ndini Dion. Saka panhamba vanhu vakamuziva uye nematauriro aita vanhu vakamuziva. Ndemanheru acho vanhu vanga vafamba vachizvishambadza vachiwo compound ino vachitaura kuti into zvakafamba achiita sei ari kutaura. Asi ndikarimemba kumashure uko aimbondituka achinditi uri kutumira shiri dzako iwe wachituka inini. Ndikamubvunza kuti wakambofamba ukandibata wakadi kufamba neni? Wondiudza kuti ndikukubatai. Ipapa akati chii? Kozi anga asingakwanisi kutaura neni, chaingokwanisa kutuka. Imi saka mamubvunza kuti zvauri kutuka, saka paaituka ipa paaitutuka achikunanga imi? Antonanga kozi foni yangu nditori nerekodi. Alright, aiti chimba mashoko aishandisa saka paaikutukai? Aiti unotuma tushiri twako iri kunditadzisa kuti upenyu hwakanaka. Hamuna mbosvikira kuti pavanzvadzi uya tigare pasi titaure? Andaikwanisa kuti ndigare naye pasi kozi vanga vari 2 versus 1. Kozi ndiri mukadzi ivo vaiva vari 2. Pamashoko vaikandidzana mashoko vari 2 vachindita ndiri mumwe chete. Ndo zvakazoita kuti muzoenda kumahatare edzimhosva? Kuti ndizoenda ipapo ndakuda kuti ndakuda protection iyi kuchiprotecta miri wangu inini. Kozi mukuru wacho akazopedzisira andikandira demo uye nemashoko avaitaura ndakavarekodha. Ndakaenda nerekodhi yokupolisi kana kumasabhuku vanotozviziva. Saka ndatumira mukomana kuti auye nefoni muzvinzwire mashoko avaitaura. Handiti ndozozvinzwira vaiti chii vakomana? Handikwanisi kuzvitsanangura asi ndokwanisa kuti foni yangu ikauya muzvinzwira imimi muzviplayer. Handiti saka vakomana kana kuti iye mukomana haana mubverambo yakwambura akati vanzvadzi honai ndine dambudziko rekuteerwa neshiri sematarisirana takaitaya kuti avanzvadzi moziva kuti inini upenyu hwangu muchindona ndakadai zoka ndikusangana nedambudziko rakadai. Anga asingakwanisa asi chaikwanisa kwaiva kutuka chete.
haana kana one day haana even a single day. hamuna kuzoenda here kumbonoudza vabereki venyu? Ini tingati vabereki vedu mai vakafa 2020. Iye anga asingakwanisi kutaura navo amai cause ivo vaitonanga amai, kunyanya iye mai kwacho aitonanga amai kuti mukutonditadzisa kuita upenyu hwangu hwakanaka, uye mai vangu ini kusvika mukufa vakatofa vane godero vachitozvitaura. Saka muri kuti Mike akatanga kunanga amai? Amen. Apedza kunanga amai ndokuzoparara? Amai vafa kudaro ndokusimudzira nyaya yake ndokuita sei? kunanga inini achiti wakasirwa uroyi namai vako. Aizvi saka hapana here kwamakamboti alright ngatifambei tinonzwa kuti dambudziko rako ndini here kana kuti ndamai vari kuita sei? Havaikwanisa kufamba neni cause ivo vari vaviri vaiva nepfungwa dzavo vari 2 kuti tigare pasi titaure tese pampasinoti pampasi isina kuuyanana. Ndambonzwa Mike achiti pane kwatakamboti handei kana kuti amai vachiri vapenyu here imi mukaramba kuuya? Handina kuramba kuenda, handina kuramba ipapo asanyepa. Mari yanga yakatoshotika uye musi wacho ndakatorwara ndikati tinozoenda musi remangwana. Saka pavakabva ikoko vakauya vachiti uroyi hwamai vako hwasirwa inini. Alright. Saka hapanawo zvenyu kwamakazomboti alright semhuri handiti munogona kungewo imi munogona kufambira dzemusha wenyu handiti mhuri yenyu kuti ikuko kana kuti kwamakaroorwa nemurume maenda ikoko iri dare rekuhanzvadzi kwenyu harimbobatwawo here? Handifambire idzodzi kunyange vakatodzitaure ndechitofambira zveupenyu hwangu nevana vangu. Ipapo ndikupanzisa ndiri kuti mafambira dzevana venyu neupenyu hwenyu mubva manzi asi ndiri kuona munhu anonzi nhingi kumhuri kwenyu andi dambudziko rakati nditsanangudzo idzodzo hamusati mambosangana nadzo? Handisati, kunyange kwandinotoenda kumasowe chako handisati ndambosangana nadzo. Handiti? Alright, musati maplaya audio. Saka imimi sekuona kwenyu dambudziko iri kana kuti nyaya iri mukati memhuri menyu ingaite sei kuti ipere? Kana kuri kutofamba kana vai vari free tinotofamba tese. Vona ari kuzvikonzeresa. Handiti ka kufambwa kunogona kunge kuri kumativi akati siyanei, kunogona kuita kuna madzibaba nemadzimai, kunogona kuita kuna nasekuru nemadzimbuya. Imimi kwamunoda kufamba kwamakasununguka ndikupi? Kwese ndakatosununguka. Kwese makasununguka? Handiti ka aiwa ndatenda nekunzwa pfungwa idzodzo. Timboti playerai timbonzwa audio yakaita kuti muzoti vakomana regai nditese regai ndinosvika kumapurisa ndizvichengetedze tinzwe kuti zvakamira sei. Saka mwana abuda atanga kupopota ndipo makabva matotega ndise foni parekodi. Kozi ndaigara ndichinotaura kune vakuru vachitotiti tinomubvunza anoramba, saka itai rekodhi yenyu rekodha ifoni. Nyangwe pandakaenda kupolisi vakati tinoda marekodhi. Ko sabhuku havana kuitonga here nyaya? Masabhuku akatomboya pano vachivatsvaga vachivetovashaya. Vakomana vachiva? Okay. Iyi munokwanisa kunzwa zvenyu munzeve kwenyu. Kozi volume yacho iri low, kozi ndandiri parefu. Muri kwanisa kusa kunzeve yenyu. Okay. Ndorina waenda uri kufa zvichita petro futi ari kukatanga mese muri padead row in English padead row dead row ora muri mese ndapokuratidza kuluminati wangu roti nini kuti alright iri very low. Iwo maigara papa pane handredzi yakwavo ibvisei gara pasaidi apa atoti uya nechekuno ukapoza kwandisi kuona mukoma mugana kugara ipapo apa tingoita nyaya yacho kawana sebe toziva kuti zvinhu zvakaoma handiti kuti musangane handiti ndoda kutanga kunzwa kune Mike ndiwe uri kusangana dambudziko. Mukoma wako aripo, hanzvadzi yako iripo. Ngatitii zvakatika kumashure zvakaitika. Makatukana, mukanoturirana mapeace order.
wakazondifonera mushure kwanga waenda nyaya yako yakuzikanwa nenyika yese handitika ende sekutaura kwandaita ndichitanga kutaura nasisi wako even kana newe isusu hatiuye kuzoisa peturu pamoto tinoda kutoti titsvage chinhu chatingadzimise nacho moto saka mwana ndauya ende ichi ndo chisungano chatida kuti tiwirirane tese tiri panapa kuti tida kuti tibatane dambudziko iri tese ripere iwe uda kuti zvifambiswe sei mukoma wako sisi wako varipo vachizvinzwa kana zvichibvira kana mubatsiridzi tawana mubatsiridzi kuya kwamaita semukoma apa kwashota hwani kune vakuru kunze pamusoro peava ndokumbira kuti mwana wese ave aripo kutira kuti namukoma vazvinzwire naava vazvinzwire ina handina kana mbombera ndambosimudza ruoko ndakavavari avo vanondipupurira kuti ina handina kana chanza changu chandakasvitsa pavari kana kuri kupopota ndaingopopota ndirouko ende vakazongosvikawo pakudairawo kuti saka kureva inini here but handinambombera nameshena mai asi waipopota wacho vananga aiwa ndaingopopota indirect speech uyu ndiaingachipopota paaudio inini ndine mamwe maaudios ekupopota kwandaita zvokuti tanga tiri kumba ndabuditsa foni ndakunzwisai mukoma mapopotero but ndinoziva kuti kupopota mai unogona semunhu anenge ashatirwa unogona kuzobuditsa mashoko iwayo ichokwadi but ava handambobvira ndameshena zita ravo pamberi pajehovha handambobvira but ngatiti takagarisana semagarira makaita handiti umbva mati uye mwana wamai yangu chaichaya mukomana ari panapa iye mukomana ari wani kana kuti mwana wamai yangu musikana ari panapa ipo paina sisi wako vanofunga inini handisi mwana wamai yanyu kei saka ndobva ndatoziva kuti inini pakoro yachi handipo but aina handambobvira ndati mwana wamai yangu ndaingoti zvamuri kuita ndiri kuziva panapa kandi ndasindambobvira ndarameshina zina nditori neimwe audio yekupopota kwandakaita kwezi kuti dana ndefoni hombe ndaikuplayirai mukoma neniwo ndinawo maaudios ekupopota handitika ko kwasabhuku wairambiri kuenda kwasabhuku handambobvira ndaramba kuenda ndina sabhuku wandakamboona achiti shamatuku kuda kudaro hanzi vaitoya kapanapa nasisi vachiti inzwai mukoma inini handina sabhuku wandakaona achinditoya kudare chandakakwanisa kuona nemupurisa akauya nepeace order ndakaisaina oro vakatora yavo ine signature yangu izvozvo handina kuramba kusaina peace order sekuti kupopota kwandaita ndaiziva ndobuda panze ndichita se ndichipopota ndari kuwirwa nedambudziko ndiani ndini chete asi zvekunzi hanzi kana kuarova kana kuadii oro kana zvanga zvitaura zvekunzi hanzi ndakananga amai urwe amai takatofamba nawo takaenda nawo kwamadzibaba masango takati munhu wese ndakavepo mukoma veuko wakabva vanzvasi yekwamadzibaba masango munoziva here kuti amai vakaenda kwamadzibaba masango nevakomana hongu vakaenda vakatosudzoka vachitodza asi ndandavati tinokwanisa kuzoenda kana musoro wangu waita sei wapora ndoda kupindura pekuti vakomana vainanga amai uroi ndokutora amai ndokuenda navo kwamadzibaba masango vadzoka ikoko amai vakakudza here tsanangudzo dzakabuda ikoko mai kuti ndizogara navo pasi vanga vachiti ndine bundu mukati memwoyo wangu kusvika mukutofa kusvika pakawanikwa kana munin'ina wavanogara kwasikei achitozvitaura nanyangwe nanhasi achiti sisi vakafa vane godo revana komana ava ndikuti ipapo ndapanzwa zvakabuda kwavakaenda kwamadzibaba semhuri imi musipo amai vakakutsanangurira here havana kunditsanangura asi munhu wakatsanangurira munin'ina wavo zvakabuda ikoko ongo handiti mukoma kwamadzibaba kwakabuda kunzi kwamadzibaba kwangobuda chinzi amai vane nyora dzavanadzo vada kupariwa handizvo mukomana kana mukoma vari kuekwedzo vanokwanisa kundipupurira because hatina kuenda tege taiziva kuti nyaya ichaita se ichada mawitness mangwana tobva tafonera mukoma muhombe kune ava tobva taenda navo ende isusu zvekuti amai tavaenanga uroyo ndikutozvinzwa nava momsi taitogara navo zvakanaka ava vanzvadzi hatingavapomere mhosva yekuti ndo zvakataura namai amai ndo zvavakataura ende ava havana reason yekunyebera amai asi vabva vataura vakati aiwa kuti vabude munyaya iyi vabva vati munin'ina wavo akasiya audzwa nyaya yacho kuti ndine bundu pamusaka pevakomana ava saka hanzvadzi ngatirege kuipinziriza munyaya imomo kana kuti ikwane ndizvozvo kudadzoka paday before tataura zvekwamasango takawirirana tese takati munhu wese ari kuita sei ari kuenda tamuka makuseni ava ndopavakamuka vachiti anzi ndikunzwa mudumbu handisi kukwanisa kuenda ndakati haukamu nhau yekuti family yese tiri kufamba sefamily yese iwo uri kuratidza kusazvika ndikutonzwa mudumbu handisi kuenda iko kuenda kukurwara hakuna time kurwara hakuna time ndiye akasara nazvo zvake musataure chidaro shamwari sataro chidaro aiwa handisi kudaro ani muri kunzwa mukoma ini masananguriro andiri kuita ndo zvakaitika izvo ndiri kunyepa here nhau yekwamasango kuti ndakauya kwamwe mari yangu yandakashanda vanonhwani chinosangana navo masango alright mike hanzvadzi yako iyo usati wapopota
usati waenda kuna madzibaba kana kunozvitsvaka wakambeudza kuti hanzvadzi ndiri kuteerwa neshiri? Ndaikwanisa ukama hwangu nawo wanga uri apo neapa ndaikwanisa, asi amai ndakavaudza, amai vakati fambai. Alright, kana uchiti ukama hwako nesista yako uri apo nebaba, mune mamwe maissues asiri nyaya yeshiri? Aiwa, hatina maissues. Saka chiri kutaza kuti iwo munhu wanongozviti inini ndozviitira zvinhu zvangu ndega. Saka munhu akadaro anonetsa kusheya naye. Ani mazviona. Munhu anofarira vatorwa kudarika hama dzake. Lavhu yake zhinji anopa kuvatorwa. Anofarira ana bhudhi wekunze. Munomita sei mimi chinoita akura sei? Iye ndeyatone something zvandotoita isusu zvokwenza kuti tisawirirane naye. Ndimafiro akure vandotora nyaya taura tiri panapa. Tiri panapa. Chimbofirai kureva tinzo toda kuti vanzvadzenyu because hamusati mambogara mese makadai so. Ndakuzwa kuti nyaya yogara saiko ndiko kwatoita nemimi muripo. Ndomandoda kuti imimi chamuri kuvengera hanzvadzenyu chii? Uno nemaitiro patakaronga as family kuti ngatifambei tione timbosikana mufamily iye akaramba tiri aiziva zvinhu zvake kuti kana pane urongwa huri ipapo inorongwa wangu asada kuti fumuro ndinouda ipapo ndipo makatanga kusawirirana here? Tagara tisingawirirana. Ndotanda kuti zvikonzero zvakaita kuti musawirirane izvozvo nyaya yegobling ishandiswa pagari yaanoshandisa iyi makaiona kupi iyoyo? vakuru amina taunza mukoma wabhutara makaiwana kupi imi kuti takafamba takazviudzwa kuti kumwe kwacho kwatofamba kuzototi taingoudzwa nyaya yacho iyo. Asi mambonzo here pandataurira Mike kuti unoziva kuti chinoitika Mike munogona kufamba mugoenda kumwe kunhu mugozobatwa kana kuti sisi venyu handiti muvenge achisumudza mhepo dzakaita saidzodzo kuti kubatwe sisi venyu asi pasina chavakabata. Handi mambonzo ndichipataura ipapo. Saka ndosanda kuti isusu kuti tigare takadai soka toda kutsvaka solution yemaproblems. Saka kana muchiti mimi iwewo Mike makagara kudhara musingawirirani mukoma vari kuti sisi vane magoblins iwewe chiri kuita kuti usataure nasisi wako chisiri nyaya yeshiri chii? Rega ndikutaure on behalf of story. In 2020 vaitondibikira chikafu chandaidya ka 2020 chibva kujosa manga musingabike chikafu ndichidya ndichienda kubasa kwaDraymond. Pindurai. Taura nini yosataura sisi wako anotaura nini? 2020 vaitondibikira chikafu changu tichitogara musemurume anditi vachitobika mukicheni tofunga ngari apa tichitobika tichidya tichiita sese indakazosvika pakuti aiwa inini ndakura ndakuda kuzvibikira ndega ndobva ndatenga timapotoro angu nechichichi ndobva ndatanga kugara rega semunhu anogara amene kuti pamwe ipapo ndobva ndakavaresvera here kuti inini ndaita se ndaromuka akatanga kuzotaura nemoyo ndiani? Munhu angori nemamudzi awo kuti dzimwe dzenguva anogona kungomuka achiimba asingade kutaura nemunhu kana manext door anotoziva kuti unogona vati mamuka sei ungokutarisa. Saka isusu manje zvokuti tizoita so ndakangoti rega ndingosiya social distance. Handiti vanzvadzi tichibva panhau yeshiri yazoti tizogara pasi semhuri imimi neaya hanzvadzi dzenyu idzi mune nyaya here yamakafungudzira kuti dai maona munhu anokuyananisai? Taitombosvedza vamwe vatinoti mukoma vanonzi baba but vaiti vakauya vakatiyananisa paibuda mashoko ekuti hatiyananiswe nemunhu atisina ukama naye yeti isusu takakura tichinzi mwana wemukoma wababa vedu takangokura tichinzi mukoma wedu ndozvatakaudzwa. Saka taiti vakatuka ndainopira mukoma nyaya iyoyo mukoma wemutiyananisa vabva mukoma utiyananisa kwacho zvazisingalasti long period vofamba varamba munenge muchitukana nechi? Ini handivapindura siwo ndivaingondituka. Handizvi ndichanza bluetooth ndonyaya yatingawirirana nayo panapa inonzi sexual harassment kumanikidza munhu rudo rwasingadai ndonyaya yatisingawirirana nehanzvadzi zedu. Alright. Saka ine chichemo hangu mukoma kuriwo zvakanzi kubatsirika kudibatsira kwamberi ndokumbira kubvira kuna mukoma mukuru kuchizoteera uyu nini. Aiwa ngatimbodai so ngatiite chisungo tiri vatatu panapa muri vatatu imimi vana vanyamunhu handiti sisi ndichitaura navo inini vari kuti havana dambudziko kufamba iwewe uri kuti havana dambudziko kufamba mukoma vari kuti havana dambudziko kufamba imimi chamunongoita ndechekuti inini kana tatsvaga ndakupai date munongovaudza vabvuma kana kuti havana siyai vakadaro asi imimi muri vatatu toda kutiwirirana kuti
patichaenda mese muri vatatu munenge muripo. Haini akunyanya inini nditoripo. Mukoma ndizvere. Ndinotope kana phone number dzangu ya free kutotaura pa phone number zvangu. Munondipa. Ndoda kuti mubatewo futi mukoma kuru because tingagona kuya na tiri vatatu uyo ipati ropa redu. Saka tofanira kunge tinayo. Handitika. Ndiri kuti munondipa namba yavo ndozovafonera ndovaudza kuti zvatoda kuti tiite. Asi chandoda avo tomboti vanga vasipo havasi kuziva kuti tagara takaita se takadai so commitment handiti because mukoma iwo ndototi wambofonera mukoma wako ukazoti vanonzi mayani namainati tiri kuenda tese ambva toti rikatitese tibatane handovapanzisisa enzi vatoti tise tuirana sisa vanondipa nhamba ende sisa hamusiri munovaudza date ini ndinokufonerai ndovaudza date netime iwo maiki ndokufonera ndovaudza date netime mukoma ndovafonera ndovaudza date netime handiti kana muchida kufamba 1-1 zviri kwamuri tosangana ipapo kana mukada kuti mumwe anogara uko mumwe anogara uko hazvina basa izvozvo hazvina nebasa rese kana even ava vakasauya ava vamwe iwe mai ukauya nekuti iwo ndowanditsvaga ende ndionoita se ndione dambudziko vakati hatisi kuuya ndosandoti kana mukana kuti hamusa kufamba mese mukoma vari kuti vanouya naye sisi vari kuzviti vari kutoti vanouya ende vandipa commitment iyoyo ende sisi ndovati uyaiwo kuno kunditaure nemi sisi vakatoti nezvi ndinokupai nhamba dzangu kuitira kuti musarambe muchitaura namike chete ndibva ndaita se ndobva ndataura navo inini ndiro zvandiri kuda kuti magariro atakaitayo tonopinda patiri kunopinda tapinda maitiro atiri kuita nyaya panapa ndo atichangoita wayo handitika ane zinga aine zvinhu zvake achicheneswa takabva ipapo patinenge taenda anenge aona kuti apa munhu haana kugutsikana tinoenda kumwe isa hatineti mukaona kuti papo futi hamuna kugutsikana tinoenda kumwe mukaona kuti hamuna kugutsikana tinoenda kumwe asi hazvizomba kuti tiende kutatu kuchibatwa nyaya imwe chete munhu kuti handa kugutsikana hazvinyatsiita anzvadzimikana nemiwo zvinoita here hazviiti handini mazvona saka ndotaurirana panapa takuendera mberi tichidaro imi makomana kana mine nyaya yawo pamusaka pamai venyu handiti zvakakosha kuti munoona amai nini pagadziriswa izvi hazvidi n'anga kana mupostori endai munotaurana imimi hamuzvizivi vakaudza munin'ina wavo maita rombo rakanaka nhasi kuti mazvozvinzwa kuti amai vakafa vaine chigumbu vakasiya vaudza hati zvekuti pamwe zvapera munhu ari kuziva nyaya tamunzwa ndamai nini venyu amainini ndamai vangu ndogara ndiri kumbapo vavasadawo mundudza pane mumwe shamwari ya uzhiyanzvadzi yangu anonzi rasta kunyangwe dai kataikwanisa kana kumuona ane mashoko akaudzwa namai vangu kunyangwe akagara apa akataura kuti sifas nemwoyo wake wakaoma anototadza kunditengera box of matches a day before mai vangu vachisofa achiti ndakabatikana kunyangwe dai ndikamushedza akavapa anotozvitaura rasta inanasi handiti isusu panyaya yasida kupinza ava vana toda kubatana imi semhuri asi ndiri kupawo yambiro kuvakomana kuti imi munogona kunge musingazivi amai ndanaamai tinovaziva handiti maita rombo rakanaka muchiri vapenyu manzwa shoko rekuti amai vakafa vaine chigumbu pamusaka penyu havana mboti vana vangu handivade asi ndine chigumbu nevana vangu endai munoona amai nini tauya sisi vakati zvida sisi tomboti vari kunyeba sisi vakati amai vakafa vaine chigumbu pamusaka pedu iye vakakuudzai chigumbu chacho saka tiudzeiwo tiona way forward handi wazvinzwa mai ndazvinzwa kana nauyo futi tichaikumbira segurumatari kuti vatichenesere kuti amai aiwa iyi ndatoti haisi nyaya yedare ramukafambire iyi nyaya yepanyama chekunonzwa kuti amai tanzwa kuti zvakati ngatiti sisi vari kunyeba amai nini vabva kuti ina handizivi asi ndototi maita rombo rakanaka kuti nyaya iyi mainzwaka nyama nemweya zvenyu kana zvaamai nini vachiri vapenyu kana iri mhosva inoripo hakuna mwana asingatadzi ngatiwirirani hakuna handimazvona kana nini ndinotadza kana nini ndinoti kuna kutadzira amai vangu asi kana ndichinge ndaona munhu anotonditi enda unotaura naamai ngatiti maiki wobva waenda kuna mai nini handitobvaso nyaya iripo ndeyakadai so dambudziko riripo rakadai so zvishiri zvazvova zvapera unoita sei tingotora zviri apa tichiseka but pamwe ndokuri kubva dambudziko rekuti pamwe amai mai vananga horowe
kunge kudaro kuti izvi zviri kubva kune nhangirikino zvinenge zviri kutoitwa nemunhu mupenyu mukoma ndakazvitarisa bo zvinhu zvinoitika panyama yangu ende zvalasta from 2012 to 2022 pane makore apa mwana anoberekwa akafa anopa right isusu tawirirana sisi varondipa nhamba nhasi by the end of the day sisi vanotora nhamba dzangu kana ndisina kukufonirai kusvika kuma88 munondifonera kana kunditumira infact munonditumira message mukoma nyaya yedu yaufa ndokupai anza aiwa tadaiso toenda ikoko zvipere chokwadi pamune matigonera mukoma pamune matigonera handitika mukoma maiki ichokwadi vanzvadzi pane pamwe pandoda kubvunzawo kuti ndanzwa mukomana achitaura kuti pane paakamborwara kumashure uko achibva kuSouth Africa handizoti because it takes a long period it's only 6 months achirwara achitonge mental iwo handizoti akambopataura here haana kupataura indimisiso wacho aita sei ipapo aita kunge munhu ari kupenga achisedzera kuti eda akabva kuSouth Africa aitonge mental iwo akatombofamba naamai afamba naamai akazopedzisira kunamata 7th day ndoko akanobatsirwa ikoko amai vachifamba naye vanti zvainzi chikwa vaifamba naye mai ndakavabvunzisa kuti mai zviri kunzi kudii mai vangu vaingoti zvakaoma ndomuromo wavaindiudza kozi ndinda ndiri closest ndaigara navo vaingodaro mai akabva nano South Africa mai akabva ega ndopa makasaona kuti pfungwa hadzina kunyazomira zvakanaka hongu saka ipapo kubvira pandakataura paachinzi akaenda kuna Tiuda haana mvura atombozvitaura zvese kuti akamborwara akambodai handitika mai wakamborwara kai inini zvakaitika ndezvekudai somukoma hazvina tombotora kana hanzi 6 months kutaurwa zvinhu zvakaitika zve3 days ndakata kunge munhu arohwa nezvishiri ani mazviona ndobva ndaita isosi of kuvhumuka zve3 days 4 days ndakazobatsirwa nawo madzimai kwebwedza zvo zvatokamuka kwete zve6 months zvekutsanangura ndakatosvika zvakanaka mukoma ndakatobva kuSouth Africa asi ipapo zveshiri zvainzi zvaibva kupi zvakakurova izvi izvi zvakatsanangura ka vakangoti hondo iri kubva mukati merudzi rako ende ndakatobatsirwa kana muchizwa paepwe pane panonzi padombo ramwe ndakatongodedzwa ndakatongozvigarira pane pila riripo so ndatoenda kumba kwamukoma wandikutaura ndobva ndatongonzi auya upfugame zvakatongoita zve3 days chete ndaita kunge munhu ari kuvhumuka but brain dzangu dzaitodhonza ndaitoziva kuti uyu ndinhingi kwete kuti hanzi asi kutaura kwaita zisi kwaTiuda hauna kuzvitaura inini hauna kuzvitaura kuti tanga warwa nezvishiri kwete kuti hanzi nanga ndakunhangirira munhu anonhangirira iwo kana dzakudai so kauzviziye vanotokuona penya even kunza manhangirira aiwa izvo zvandizizo ndozviramba 6 months hafu yegore mukoma nyaya yakakura kai saka apa wakarwara uchangobva South Africa ndakatolenda muchemushe ndopaipa namba kuti mai ndopa namba kuti mai ndoda kuti umbodzosa ndangariro dzako kuti semukomana hauna here zvimwe zvawakambonobata uchida kuti upenyu hwako hurarame zvinhu izvi zvakutanga kukunetsa pazuva ranhasi handiwanzwa ndichikubvunza saka patogona kudzokera futi kuSouth Africa kuti uri kuSouth Africa hauna here chimwe chawakambonoti mukoma zvandiri kutsanangura izvo rezvini takaenda kumatare vachakuudzai kuti mukomana uyu 100% clean handina kana chandakabata ende ndakatongovhungwa ende ndakalenda zvakanaka nchibva kuJozi mangwana makusena hamene chichakangoitika friction ndopanga ndakakunzi ndaita mafilm but ini zvandaitoita ndaitoziva ende hazvina mboita 6 months zvakaitika zve 1 week rakatoreba. For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tafumani.